kudare imure kwaLameki makumbe navaraidzo musvipa murume nemukadzi vaida kuna chiremba makwira vanhu vaizorara mugumbezi rimwe chete nhasi vaakugara umwe ari koko umwe ari koko pakati paane bhegi ndinofunga vanhu vaisorara mese dhya nhasi vaakuita senge kachangamiri mhuri yaenda kuseri kwechuru mhuri yanzi iri pamwe chete ndokutaura kwaita chiremba asi muri kunongedzana kune chiri kuita kana kuti chine chekuita neuroyi pane nhoroondo yokuti imimi muri kutaura kuti muri kushereketerana asi kushereketerana uku hapana ko iwe varaidzi vabereki vako vari kupi nokuti pane bvuri rava kuuya pauri riri kutambudza asi ngori iwe chete asi kumhuri yenyu hausi mudzimu kana kuti mweya wakanaka idambudziko ratove mukati memushara wenyu kana kuti rudzi rwako ndo zvakukonzera kuti uve nematambudziko uve nekuremerwa uve nekushungurudzika iwewe murume une bvuri zvekare riri mumusha menyu nechikonzero chokuti mumusha menyu manga muine machira ari kupi akakanganiswa machira iwaya kuti asashande sezvaaifanirwa kunga achiitwa zvino pakati penyu bvuri rekokwa murume iwewe raakuitira ruchengera kumukadzi uyu kuti asagone kana kurara noumwe murume akangorara nomumwe murume kana kuti akarambana newe murume waanenge ararana naye anobva arwara mhepo iyi inogona kana kutomuuraya chaiko uye inoita kuti mukadzi uyu asemwe nemurume mumusha menyu mainge muine machira sekutsanangura kwatakaita asi sezvo akakanganiswa machira iwaya ratove dambudziko mukati memhuri iyoyi mhepo mbiri idzi dzikagadziriswa imba iyi inogarika vabereki vavaraidzo havana kubatwa asi kuti ushereketwa hunotevera mhuri iyi ndo hunogona kuteketererwa nekuteverana nemhuri iyoyi nematambudziko achibarika pakurarama kwavanenge vachiita varaidzo mukadzi ane mwoyo wakanaka uye mukadzi dare renyu rinogadzirika mhepo iri mumatare mumusha uyu unotaurwa kuti ngaurege kuputsika ndo zvataurwa kumatare kuti musha uyu ngaurege kuputsika nokuti murume uyu Lameki makumbe akazodzokera zvene rweseri kuna mai ava ava kuvakumbira kugadzirisana achida kuti vadzokerane mhuri iyi inoda sununguro hasha dzose idzi dzibviswe vararame murudo sevanhu vamwe chete nokuti vakabara mhuri vana vari mukati meimba iyoyi chinodiwa kuti mhuri iyi chokutanga kudaidza vabereki vavaraidzo toshanda mhuri idzi dziri pamwe chete dziri mbiri dzobatsirwa panodiwa mafuta ekuti kuendwe kumusha kwemurume uyu Lameki makumbe anoita $85 mari yebasa inodiwa 250 basa rese asi Lameki ati ine handidi kuti matare angu aitwe pamwe chete nemukadzi iyo nataura saka vati matichi munoti chii nedaro ramaenda munoti chii noruwairi pamusoro yechamari inini dare randaenda ndinogutsikana naro nekuti randitaurira pachena kuti handina urombo hwandakaisa mwana wangu saka handipokani naro randiudza chokwadi right mudzimai waLameki unoti chii runzi ruti hamufaniri kuti murambane pamusoro edare
pamusoro imambo nyaya iyi yataurwa kunda kugutsikana nayo kuti mhepo yekwangu ine uchenjeri yekuti pese pandiri kufambawo iri kunzi murume akadini akandigadzira saka iri nekutaura kwazvaita ini musha wangu ndikuda mhuri yangu ndikuida mhuri yako ndikuida lameki nani ndikuda mhuri yangu unoti changamire nini papa handichapakwanisa mhuri handichaikwanisi nekuti kwayakapa kana kuti kwandasafa kubva kusvika ndisvike kwamuri kutarisana nemi ndichishungurudzwa nekuda kwemhuri iyoyi ndoti ndaakudzokazve mairi dai vaida kunditeerera ndakamboaudza mumashure tikamboendazve kwameja street uko wakandibhadharisa maintenance handine kushungurudzika pandakaita nemhuri iyi ndichitraya kuda kuvaonesa nekuvaudza kuti zvinhu izvi kana tichikumbirana rwego ngatikumbirana rwego zvisati zvasvika kwazvari zvino ndatarisana nematare makuru ndifunge kuti ndichazvikwanisa izvi nenhangu pandanga ndichida ndipo ipapapa pemushonga aiva ndajekerwa napandinawo wangu mushonga but hanzi ndisingate zvataurwa nemuchita kuti uchadzoka remangwana uchamuenda futi kune mudzimai uchiti tadzoka aiwa iroro tinorwira remangwana renhasi iro ratisungudza kuuya pano hauzonyari here umangwana hauzonyari here uye mhepo yataura kuti bvuri rekwababa rine ruchengera rwakakura kuna mai avo semuroora akanaka mumusha. Saka pavari kutsanangura ivo baba ava kuti havagoni kuzobatana nematambudziko aya kuti agadzirwe, inove challenge mumhuri iyi nokuti bvuri ndere kwababa rinochengera mai avo roita fanike kugora nokuti hanzi havagoni unotorwa nomumwe murume, vakangotorwa nomumwe murume anotorwara kana kutofa nokuti dzimu rekwa rine simba. Apa mwana wacho akuramba zvino kuti bvuri rekumusha wake richatendeukirawo iye uye zvanhu zvakugadzirika zvatiri kuda matambudziko iwa ekuruboshwe nekurudyi ese anogadzika anopera vese vari vaviri. Pamusoro izvozvo ndatombozinzwa zvataurwa chokwadi ndikatopa pfungwa dzangu inini kuti bvuri rangu inini kana kuti mhepo yemumusha medu ngaiafekte inini ngaisaafekte uyo, ngatiparadzanei kana ichiuraya inini youraya inini, isiyani neuyo, ngatiseparetei uyo aregere kuafektwa. Kandi bvuri remusha menyu riri kuda uyu ndonge tiri pamwe chete, rikumuteera bosi tiri pamwe chete. Uyo akabuda mumusha medu uyu kauyo haateereki. Panoitwa sei nyati vangoenda vanoshandira vaite zvekuramba murume nekuti bvuri rake rondo rikuita kunge rukawa kumukadzi vaprofita vasina kusimba pakunyatsoona taivarikuona riri rukawa zvinova zvibvuri na uyu saka ngavashandi natireba azvibata wese ivo zosiyana musiri mungu washandwa wese zvabviswa kuna uyu moshandwa mese muri pamwe chete, mashandwa mese rabva bvuri iroro kuzomusiya hapo nekuti anenge asunungukawo kundororwawo neumwe murume like izvozvi zvibvuri rako ndo rakamukiya haakwanisi, anototi wakatomushereketera mweya wako iwewe. Uye ratonzi dare racho rinofanira kuitwa pamba pake. Baba vake vanotobva kumacheke kutoenda kumba kwake vanodiwa chii vanodiwa $85 yefuel ne250 because pane 224 kilometers ndekukumba kwavo nyama uko saka then pane pakudiwa imwe 250 yamambo kuita $500 kuti dare riuye riitwe rinoitwa rinhu. Ini izvozvo chandavirira handisi kuzvikwanisa izvozvo zvekuti andikamuka kuti usunungure uyu nekuti handisi ndava musunga mudzi chirikuita kuti udzimu uyu inyaya kuti tivamwe chete
isusu tikasepareta mumwe nomwe akazviraramira hapana chinomafika. Inzwaka tiri kubvunza vanhu vanoziva zvemweya, ndo vatiri kukonsulta muno. Mune vanhu vanoziva zvemweya kuti zvakaita sei, ende since wauya uri iwewe wauya tinoita kubatira kuti uite kudare iri kuti asununguka. Munhu akasungika. Munhu akasungika asi kurarama zvakanaka. Asi hanosungwa rini? Hauna mushonga wakabata, but kwaari kutofamba kwese akubata iwo. Angagone kumutsanangudza ndianini kuti ndingagone kudai. Uri kuona hako shamwani, iwewe hauna mushonga wawakaita, but midzimu yekwako iri kuda mukadzi kuti arege kubva pamusha pavo ndekuti akanyanya kuchenesa. Iwewe ruchengera rwemidzimu yekwako iwewe ndo runozoti kana uyu aende wamusiya anomuda chete anofa. Inini midzimu ndinoizive ndiyo kukoka midzimu wanove midzimu wanoziva zvemidzimu wanoziva zvemudzimu wabereki wangu ndozvirikutaura zvekuti pada ugadzirwa zvozvanzi vabereki wese vanofanira vabereki vese varikachangamiri. Muono wandiri kuona uripo ndewekuti baba ava vane umwe mudzimai uri kumba, saka zvavane umwe mudzimai uri kumba kuropa ravo kana pakurarama kwavo havana dambudziko. Pavari kubva pano vanosvika vachido vakasununguka vachindofara nomumwe mukadzi wavo ari kumba, asi uyu ari kuramba akangosungikana zvekare. Dzimu remumusha umu nokumutambira kwarakaita harisati ramusvipa, richiri kutaura kuti muroora ari mumusha. Saka dambudziko rinoramba rakangobarika kunyange dai akabva rinoramba riinaye nekuti haasati asunungurwa kana kubviswa mukati memusha iwoyu kuti asadaidzwe kuti muroora weimwe. Saka isiri kutaura kuramba kuita murume uyu hakuna gwara. Takutokumbira dare changamiri kuti ripindire pakati risunungure mhuri iyi ivakike ive neramangwana rakajeka. Uyezve baba vane zvavaitombutaura vari mumba mavo nemukadzi wavanayo ndo vakutonyanya kutotya ari kumba kuti vakazoziva kuti pane yanano yavakwa pakati pake nemukadzi mukuru zvinozomira sei. Usatye murume, chipare ndechako. Kamambo simataurwa zviri zvataurwa nemweya, zvataurwa nemweya ndochokwadi. Saka iwe ukapikisa zvinozoitika mangwana. Saka nyaya iripo ngeyekuti munondoshandirwa pamwe chete uyo aripo, kunyange aine bari kubva ouya mushandirwa opedza, kunyange achizonzi ari kuenda oinda asi aripo, haukoni kushandirwa iwe uyo asipo. Kana zvako zvacho hazvifambi sekutaurwa zvinoitwa. Tatisipa tokupa 2 weeks. Mari iyo handikwanisiwa Toti rini? Ndinaruzivo because inini ndiri venda ndinotengesawo zvinhu muroti. Nditi ndinowana $500. Imari yakandiwandira. Unoiona rini? Zve2 kana 3 years chaidzo. $500 kubata muhunu mangu. Kuda kutaura chokwadi. $500 kubata muhunu mangu. Mari yakandiwandira. Handisi kuramba. $500 mari yakandiwandira. Mombe dziri kwesha wako. Atengeze munhu. Mombe dziri wani yakwana. Popai umugara. Ndimani. So mkomo wati kuri. Saka wati no munini inyaya yaya apo ndi mudzimusha. Saka famba nechi. Saka ndina uma. So zvatsanangurwa zvese ukunda handiripo chizvitenda chizvizwisisa. Kana paine zvinoda kuti zvigadziriswe. Kunyange mwana wangu paine kakukakaura kanenge karipo. Iye nemudzimai wake wakabereka mhuri inodudzira vana vavo. Ropa iroro haribviswi.
nekuti mukadzi aripo uyo aripo munyange wakarambana still pane pakabatanidzwa nekuda kwemhuri yawakabereka. Maonero anda ndichizviita ndezvekuti yeyo zvaida kuti togara pasi mombe dzawo dzavainadzo mbiri dziri kudanga idzodzo zviri nani kutotengeswa imwe mombe ipapo kana yatadza kutotengeswa kana kutopawa nachiremba wacho mombe iyoyo wochitoona zvekutoita iyo waipiwa. And then izvi zvinhu izvi zvogadziriswa izvi nekuti isu togadzira bvuri remusha medu isusu kutengesana nemunhu uyu zvekuzorambana kwawo ina handipindiri ipapo kuti warambane kwete, asi ini ndinopindira pekuti bvuri iri riregere kuafekta munhu uyu kana akaenda kumba kwavo. Saka enda ndichiona kuti ipapo pakati nakei pekuti uyu ngaaregere kuita nharo dzekuti tinogadzira bvuri iri rimusha medu nekuti asi tinogadzira bvuri remukadzi rekumukadzi chanogadzira pamusha kwavo isu tinogadzira bvuri rekumusha kwedu kuti risiye uyu. Kana uyu akanga agadzira bvuri rasiya kana kati mukadzi handichakude uyu haachakwanisi kuti ndakasungwa nebvuri renyu because tarigadzira but now akati enda anoti bvuri renyu akandigadzira asimuki baba maiva anoti dzimwe renyu akangondibata saka still hapana kwatinge taenda kana zvisi zvataita zvimahara indio mona roikwarini dare iri kuita kuti mandota muti mambo richaitwa musi wakati paunondopirawo tokupai 2 weeks here mwedzi here kana ndichii chikona namai handizivi kuti kudanga kwenyu kwakamira sei kuti tiite zvinhu zvinofamba. Handizivi kuti ivo pane zvavanga wataura zvinokwanirana here kana zvinotenderana here kuti tiwapi mombe yacho iriko. Right. Kune dhonza ririko. Kune dhonza rakakura. Ayo. Rinoita mati unopinda ma 500. Kana se. Unogona kuti tikufoni yamandipa hivi yandakupa ndikuratidze mombe yacho. Okay. Iwe uchibhadharira mudzimai tumupe foni yake mubhadharire mudzimai. Ayo ngatange tambopedze. Ayo iko vemomera kundida. Sanafamba nenyaya yedu iyi tisonungura. Kadokusungura Kwani makabereka uchamuda iyi pandasvitswa kwacho pandisvitsa nyaya iyi ndokunondirwadza ndakatombotaura mumashure okuisati yasvika kuno kana munhu wouya woita basa mangwana kana mangwana ndine uyendo une uyendo ouya rini sondo mande nyora kuti basa kundoita mande mombe iriko then mari yepeturu inobva yangovereka padhonza ipapo yongobva padhonza ipapo then anoisa peturu mowa vanoita 21 Monday 21 22 iwe uchitofonera mhuri yako kuti ndo zvaitika then musi wemande kuti zvipere kana uchisunungurwa uri muchisikana chakanaka unondowana umwe murume zvakaiva saka dare riri zeperi kuti dare riri peri handidi saka taripa mazuva ari padhuze kuti mande dare rondodii anosvika kuma10 chiremba aripo handiti chibva maenda mundotaura ndo zvataura mambo iya mundotora tazoita 250 ne250 yamambo kuita 500 mombe yacho iri payo payo taratidzwa iri papicture muhamandoratidzwa mambo wataura nepeturu inobva yangokavha ipapo kuti basa ravo riitwe yemapurisa pane chi 100 right
pane nhara kanzi nekwangu kuda kugadziswa mhepo ichisudukopa zvakuika kuna vabereki wako manje saka kuti kuda tikobasa kuti vabereki vangu vakwanisa kutinetsa tokulangaudza tokuti pamunouya zvobva zvabatanisa it's okay atuti iswereshe takafuna pawadabo 5 4 double 7 0.7 chachienda unachirekondwa muratidzi uyaitiona ondoti nopuwa dhonza iro then gia unodzoka nekungwa uine pawindo right iyo mombe inouya then yotengeswa munounza yotengeswa